uchitaura upenzi ndakasangana nadzo ndava ne6 months ndisangana nedzo dzakadaro. Ekutanga ndakarota tiri panzvimbo yanga yakangoungana vanhu, tiri panzvimbo apa takamira tanga takatasana kumabhazuva, asi saini yaivapo yakaisiwa inga yakadai so takatasana kumabhazuva. Kwaimbiwa sokuti hanzi Samatenga mhino hanzi kutume Pauro zviparidza vhangeri ndosongaimbiwa. So zvadaro chete ndakaona chazoti mwedzi uri kuuya nende ndakaitawo sainiyo yakadai so chazoti mwedzi oro zuva riri kuuya takatarisa ikoko. Ndopandikaona Pauro Mwazha achiuya akabata tsvimbo rake nebhaibheri rake achiuya achibva ipapo achibva asvika. So achisvika akati ndoda vanhu vakuda kunamatiwa, vanhu vese ndobva varamba vakagara, ndobva tanga kudoma inini nevamwe vakadoma. Achisvika ndobva angondibata musoro zvikanzi izvoni ukauya kuchechi zvinhu zvako zvoita zvakanaka, ndobva tapedza ipapo. So pakaibva paita sekuti pasvika matsotsi aivapo like aitoita sekuti ari kuda iye, ndobva adzokera kumakore kwanga apo, ndobva dzapera dzakadaro. Ndobva ndarota kuti tiri musango tosoti vanhu vatoenda kundotsanya mugomo. Pekutanga ane munhu wakataurira like ari kumuprofita, handina kunyatsozvinzwisa zvakaprofita ipapo. Ndopakazouya kune vamwe baba vanga vakafunda mbanje vakadai so dzegreen, ndobva vasvika vakati ndokumbira urase zvawakabata, ndobva murume uya aramba. Ndobva zvikanzikana usingadi urasa zvawakabata utenderani nemunhu kuda umude munhu simuka ubude munhu. Ndobva akanda pasi, ndobva asimuka, ndobva atora banga achitomubaya. So vanhu vese vakaramba vakagara, ndobva ndasimuka ndichiri ndopusha, ndobva ada kubaya inini. Ndobva atendeuka, ndobva atinozvinetsereko mwanangu siyana naye akadaro. Ndobva atakuenda futi, ndobva abata negemenzi achimutenderedza achichakuda kubaya nebanga. Ndobva ndakaenda ndikandopusha, ndobva ndikati siyana naye musiya akadaro. Ndobva ndamira kusaiti. So muvese wanga akatogara pasi akatarisa. Ndobva murume adzoka futi, ndopaiti akabaya pana Pauro Mwazha poita sepabuda ropa pati gemenzi rava neropa pati robva radzima roita white, akabaya futi robva radzima roita white. Ndobva dzapera dzakadaro. Ndopakazouya kwandiri, ndobva nditi akavuya akandisvika ndipe mwana uyu wana ndakabata uyu, anga ane rashi yava naye, rashi yabuda muviri wese. Ndobva zvikanzi ndipe mwana wanaye, ndobva ndamupa. Zvikanzi mwana wangu ngatizvifamba tiende kumuzi, kuda unomugeza muviri wese, ndobva usvika ndobva mugeza muviri wese. Zvikanzi rashi yanayo inopera wiki haiperi inenge yapera. So ndichida ndangomba ndibva ndangotsanangurirawo baba vamunhu, ndobva vati hamusiyi akadaro chaoni iko zvino yatopera yatoperi, ngatoti yatopera rashi yacho yaiva nayo. Totobva ipapo todzoka kuhuzi kuya, ndobva nditi ndokumbira undiudze zvinokushupa muupenyu hwako. Ndobva ndati ini ndanetseka nenhamo. Ndobva zvikanzi nhamo ndeyarushe mwanayo, ndikati zvikanzi nhamo yei, ndikati ndandichida hangu basa ndikwanise kushandira mumaoko angu. Ndobva zvikanzi zvichaita iwe uri mwana wangu, asi kuti zviite unofanirwa kunge wanditevera ende ndozova uchanditevera chete. Ndobva dzapera auya kuchechi handiti pane dzimwe futi tangoka dzaiva tiri kugomo futi ipapo papangosangana futi ipapo. Ndopamwe pandakazofamba naye achienda, ndopakazoti izvoni handikusiyi uri wangu uye uri mwana wangu, asi ndozova uchanditevera chete. saka nhasi manje auya
guma gadzirirai vazvinzwa uyai mutore ruponiso ishasati auya tigadzirire kuuya kwake ana mazuva okupedzisira. This is the time of the end. Hallelujah. Yesu ari kuuya ari pamusoro ichokwadi hatizive zuva asi nguva ndiyo iyi hatizive vhiki motona matamuti African Apostolic Church.